Yeah, shaping my youth. Musuku dice. The producer, Rick. Hey. Ndichagirewo levels kana DJ cables muvaudze kuti Shashl ane malevels but ngavachenjerere kune madevils anogona kuzouya setuma rebels. Ndarota ndina Shashl, ndarota ndichitotamba naye kubashe navamutarisi neni ndiri kunashe Selector Tyflow ndarota ndina Shashl. Ndarota ndina Shashl, ndarota ndichitotamba naye kubashe navamutarisi neni ndiri kunashe Nasi ndarota ndina Shashl. Mudzima upe kaviri ndamuona kuhope wakanaka zvisingabviri but now ndongowisha tichisangane for you cause ndakanzwa kuti kutsomwa naprosi pafiriu ichimeka kabuka Shashl wakachuka kwete zvekuyuza and I hope wafara kuhope koko nchikuchuza kana tikasangana please sha usazonditiza I really like your voice paunoimba uchinoza. Ndarota ndina Shashl, ndarota ndichitotamba naye kubashe navamutarisi neni ndiri kunashe Selector Tyflow ndarota ndina Shashl. Ewo levels kana DJ cables muvaudze kuti Shashl ane malevels but ngavachenjerere kune madevils anogona kuzouya setuma rebels pafeya. Aiwa munotya Liverpool jusa ndangorota bhebhi renyu ndichibva ndapepuka dachiri chokwadi dangu bhebhi dai ndatoripuka nekuta zvina kupera mushe pandazomuka mushure nekunge. Ndarota ndina Shashl, ndarota ndichitotamba naye kubashe navamutarisi neni ndiri kunashe Selector Tyflow ndarota ndina Shashl. Tyc Mic Sessions. Ndarota ndina Shashl.